Bia iri rakupisa. Apa ndasara $50 manje pocket. Saka baby iri ndomutengera nei manje apa. Doro rari kumwa nodhura kudai. Apa paipa. Rikandimbosumuka. Ndomboenda pana sekuru soko apo. Vambondisipaka nebaby rangu because ndorambwa apa. Rikandimiremire rikandienda. Sekuru zvanaka ndakuonai. Hai ndafara singaita. Pakaipa sekuru, pakaipa. Chiko naye muzukuru. Kwa mimika munogara makaomerwa lazima munogara mune nzara warakumba kwenyango nachikafu chichionetsa ndauya nebhebhi rangu mabhawa enyu asiri zera redu saka zvaitika manje ndezvokuti ndapera mari sekuru ndasara $50 muhomwe saka mero kana muchikwanisa kundibatsira kana nechi20 American mumbondisipakawo kwanisa kumbosipaka tsvara kadenga yandinayo. Utori nemwana zvako panava bhebhi akanaka here mwana wacho wauya naye sekuru ega bhebhi ndewangu. Ndikutamba zvangu. Saka ari kumwei? Ari kumwa maestropesi waya hainini handichinjeka black label rangu chete isi nyaya ndotenga muzukuru. Ndosaka muripo sekuru soko chibaba makanyanya sekuru. Aiwa munobatsira. Muri chibaba. Ati hafana mimi mabhebhi munomadii hamusina mari. Tsira isusu madhara ane mari ka. Okay. Aiwa chenda ako muzukuru ndikutumira waita nebhaketi kwako ari kuuya nebhaketi waita ipapo Baby wapedza here? Kurumidza mwa bhiya rako fast. Ndati order bucket rikuuya faster na waiter. Hello Mandevu. Esi tsvara kadenga naye mfana wangu Mandevu, mfana murombo, mfana asina kana $1. Baba pana panga shtua zondikweresa mari ndasara $1 muhomwe sekunotenga hopu yekupima. Havana mari afana, siyana neafana. Uye kwandiri kunogona ma-US ndakabata ukaenda neni unonodya zvaunoda wangu, seafood, kumwa champagne, kwete kumwiswa zvauri kumwiswa neafana. Mfana Mandevu, unoda mabhebhi akanaka kudai usina mari? Hande beautiful, hande unodya mari, hande let's go baby. Sekuru kani mungabva madaro here pabhebhi rangu? Deti gondi again here ndotorerwa bhebhi futi here nekushaya mari muhomwe.